aiwa aonekwa. Pari zvino urongwa mamira wakana ndekuti izvo mudzidzisi vanga vari international person, naizvozvo takamirira kuti izvo vamwe vana vari kunze kwenyika vauye togara pasi toita urongwa hwachona manje. Asi toita urongwa tiziva kuti izvo hatitoita urongwa hwebaba vemhuri chete, asi somebody anga ari international leader. So we'll have to consider the church members who are outside the country as well. So pari zvino asatane definite plan yachona takamira zvakati. Iye zvino vari kuchemerwa ipo panapa ndo pavari kuchemerwa paEd Jefferson Edfield. To take you back a bit, okay, nguva yavatisiya nhasi makuseni kuma 4 am ndo nguva yavarara. Kurasikirwa kwataitwa nemutumwa kwakakura zvakadii? Ndozoti semhuri omwe marasikirwa, asi senyika yese yeZimbabwe tarasikirwa nemunhu akaita sei? Nyika yaraswa nemunhu anga ari munhu mukuru, munhu akabatsira vanhu vakawanda. Ndinoyoka kubva tichiri vana vadiki tiri kuchirasauta kuti kwaiuya vanhu vaibva nzvimbo dzakasiyana siyana vachibetserwa. Kwete izvozvo chete, vambva vapinda chii munzvimbo nyika dzakasiyana siyana. Patiri pano kune vari kuCanada, kune vari kuAustralia, kune vari kunana UK, all over outside Africa, vakabetserwa. So munhu anga aine zita guru, ane vanhu vakawanda vakabetsera. Vana vavo vasara 10, vasikana 4, vakomana 6. Amai vakashaya 2017 ndo vakatanga kurara. Mabranchi handikaundi yachona ndingakunyeperi, asi ndoziva kuti izvo izara nyika muno muZimbabwe, kunana Botswana, South Africa, Kenya, Mozambique, akawandisa mabranchi achona. Kuti ndikutaura kuti vanga vari munhu akaita sei, ndiri zvandiri nhasi spiritual nemodeling yandakakura ndichiona. I remember ndiri kamwana kadiki kuti baba vaigona kuita fast 1 month, vadya nzungu, vadya maputi, vaigara bhaibheri ravo riri papo vachiverenga. Munhu aikwira makomo, munhu aine spiritual depth. Izvo zvakatanga vari mwana mudiki. In his teenagerhood, that's how it started actually. So he was a spiritual leader. Baba, maybe on a lighter note, you mentioned nyaya yekuti vaidya nzungu nezvimwe zvakadaro. Traditional diet munofunga kuti yakacontribute here kuti vange vachisvika pa107 years? Vanoita kuti anga iri fast year dzaigona kuita 30 days imvura, nzungu, maputi here and there, munhu achifasta, because their lifestyle yavo yanga yakakosha. It was a good lifestyle because I remember even ndichikura munhu anga achidya chikafu chiri African based, tradition based, high fiber foodstuffs, nyama ihuku here and there, and munhu aifamba makuseni actually. So lifestyle yavo yanga yakakosha, and zvinova zvikacontribute as well pamusoro penyasha dzaMwari, but lifestyle yavo contributed as well kumakore avo akawanda. Inini ndinopinda kunozwizayo chababa, nda kuti ndinzwisise kuti mutumwa vane here zvanga vakagadzira kwekuti kwainodzidziswa vatungamiri kwedu kune inonzi Bible school, kune kwainodzidziswa here vatungamiri kuti now that vazorora chechi inoramba ichienda kumberi ine vatungamiri vakadzidziswa. Bible school as such panga pasina,
asi musangano yevatungamiriri yaiitiwa. Vatungamiriri vaita sei vachidzidziswa nenyaya dzechinyi dzeleadership. Kudzidziswa kuti utungamiriri unofamba zvakati, unofamba zvakati, uye shoko raMwari rinoti zvakati. Yaita misangano yevatungamiriri chete yaitoitiwa yekuvadzidzisa. Ndatenda baba, sandokumbirawo zita renyu, surname neukama hwenyu nemutumwa. Okay, ini ndonzi Dr. Masimba Mwazha, ndiri mwana wavo wechitanhatu, 6th born. Asi ndini ndingatizvo nanga when it comes to his health and everything, ndinda ndiri tsvimbo yavo kubva kudhara makore I've lost count. Personal doctor wow. Yes, because Paul Wetasas anga aina Dr. Luke, Paul Mwazha wa Africa anga aini mwana wa Dr. Masimba Mwazha, ndiye angari Dr. Luke wavo. That's why chakavanzika socho kuva noupenyu hwakawanda inyasha dzaMwari, lifestyle, asi kuva nechivo futi nesupport system yevana vanonzwawo izwi raMwari, iwe indaumira nababa wako nguva yakati, iwe indaumira nababa wako nguva yakati. Mwari kana akutaurira womva waita sei, womva wavapo kuti the great physician ndiani? NdiJesu Kristu. Wakutsvaga chii? Guidance from the Holy Spirit, that's what adds blessings the upenyu. So baba vanga vane chiukama hwakanaka nevana vavo. That's why vana vavo vanga varipo there for him as well. Mataura kuti wanga vane vana 10. Vapenyu 10, yeah. All together until 14. 14. Yeah, 4 are late. Alright. Ndachida kubvunza kuti vaMwazha vakaberekwa kupi? VaMwazha vakaberekwa kwaChirumanzu paHoly Cross Mission 25 October 1918. Gore reinfluenza naika vanhu vazhinji vakamboita se vakatomboshaya vari kamwana, nomva vaenda kuchechi Father Crips, nomva vaita sei vavanamatira, nomva vamuka zvinzi mwana aita sei mutsirwa basi. Mungaiti aine idea yekuti vakatanga sei wamunanonamata? What really happened kuti wazosvike kuwa mutumwa mukuru weAfrica? Mungaiti an idea? That's a deep question, but kuona kwangu hangu inini experience yavo yavakaita kuti izvo after baba vavo vashaya vakazokura vachirerwa namai vavo, mbuya vasara vanga vari a spiritual person. Handiti kuti vakanga vapinda chikoro chipi, asi vaitokota mavhesi eBhaibheri. So nurturance yavakawana kubva kuna mai vavo, kukudzwa muna Kristu, zvakati vaita sei vazive kuti upenyu uine single parent unotoda chii? A father, and the father ndiani? NdiMwari. So the mother nurtured him that way, that's why at a tender age, vakati sei kuziva Mwari. He started having my revelations, my visions. To me, that's where the roots are coming from. Alright. Baba, I can define or describe mutumwa nevamwe vakuru vamwe vakazorora as generals of God. Muri kufunga kuti tichakwanisa here kuzowana vashumiri veshoko vemagnitude yakaita sei? Mubvunzo wamandibvunza semunhu unoita kuita sei kupindura naika. Vatungamiri ava tiri kuvawana nenyasha dzani? DzaMwari. So nyasha dzaMwari dzichiri chinyi? Dzichiripo. Ende nyasha dzaMwari idzi ndiani anotaura kuti 2 Timothy chapter 1 verse 9 kuti takadanwa kwete nezvatakagona kuita, asi nenyasha dzaMwari. Nyasha idzi takadzipiwa nani? naMwari muna Kristu Jesu, nyika isati yatombovako. So nyasha dzichiripo nanhasi. So I still believe that Mwari achitira nyasha togona kuvawana. Like ndine younger brother wangu Israel, ndiye last born, mukamunzwa achidzidzisa achitaura, nemi munotwa kugutsika kuti kuinga ndiye akapuwa jera nababa wake naikani. So nyasha dzinotimutsira.